Uchazizita. Hello guys, hi guys. Mori say. Mascara say guys. How many are we? Not yet. Can you do? 5. So take better. 5. 5. Oh, nemokuri mangano wakaremba. Nakazokurodza. Wazokurodza. Nemokuri mangano. 11. Wasungadiwa 12, ungadiwa ku grade 7, eh? 6. How many are we? 50. And it's life now, 50 months beyond. Okay, guys. There's a guys. Can you please take others and share the live? At least get she keep 500. But she keep 500. Just take others and share the live. She keep 500. We've got a very crucial story. I told her to only son and Batsirana. And it say mass Zimbabweans and same diaries. And it Tangai Matega and share the life so that we've got a very sad story iripanapa. And Shandu Dasana, can you please take Munuban Honosia? Because you know that one are true chaga. Very from a friend's list up you. When I took chaga, under one sekuliako. Saka, please just take people, there's one Siva, Apasha Ipasha on a trip dapanap. And more, so that we solve the story once and for all, and we hope our fellow sister Wachina Ipanap and Ditiga. Savichi 250. 250. Right. Hey guys, it's time to take Gama, time to take Gama, it's time to take Gama, guys. Take guy, Tikumi the Famba, take guy, Tikumi the Famba, Tina, Ipana Papa. Ngocha ndidedzere my friends and you SMS again because chikuchanga certain people open up. Saka these certain people might be on your friends list or might be pajaris. Saka the moment you take vamwani va panisha ntonzi wachete. Kana bami no seka panisha kunyo basi nakumira mushi. Eh. Bami muzeke. Ndabatwa. Ubatwa. Ibibi. Ayo abo. Right. Fambai guys, fambai. Undiudza bamika taita bo. Tashika. Undiudza taishika. Kudati muye ne uwandu wenyu. No uwandu wenyu. Kudati muye ne uwandu wenyu. Chakachi. Chiri kusimuka. Tiri kuchi. Yeah, tava 250 manje. Alright guys, Maswera say Mamuka say guys, take others and share the life. Maswera say Mamuka say guys, Salvonani Ninjani Dumela ma Hasma Dekwani man. Machera Nabudi. Muri say guys. Maseka guys, okay. Tiripana with me today na sitina a fellow sister Ditika, a fellow sister Vatina Wopana, Vanina Oxotuza, and then Tona Tutangrana Batrana Papi. So Munar Kurwara, Shakanyanyisa, and Ditika Munar Kurwara, Shakanyanyisa. So I'll be asking questions, Kutiwa Kudzei, Nyayachu, Imini Kutawaravano Tora Shabo, and Ditika Kutawaravano Tora Shabo, but I think Kuchikutin say Kuyanya Sofamba only could but Kutawaravani, Varkutaura Shabo, and Ditika. Right, so my sister Vanugara Manawavo and 13 years, 12 years, I think, Skana Uyu, Yumana Yamurkona Ush, and Ditika. Vanogara nemwana wavo uyu anditika vari kuno uku kunzvimbo yeKurustenburg inonzi Tlavan anditi right. Mama right, makataka kurwara rini? 2 months. Alright, muchirwara right. Saka marwara kudaro chii chakaitika? Makaenda kuchipatara here kana kuti chakafamba sei? Makabatwa HIV. Alright, tobva mapiwa mapirizi. Okay. Saka
ndoapera nasai waitaiwa pana kushata. Saka imimi ndikunzwa kuti mazimbabwenzi ari muno murustenburg anga abatanidza mari kuti muinde pane mari iripo yekuti vaende kuzimbabwe ndizvo. Saka chiri kunetsa kuti muinde kumba chini? Mari yacho yakavhunduka yakabvururuka sei? pane munhu waneikwereka 400 ndobva aya akatora mari yake. Unoziva mwanangu kuti pasara mari pamari yamamai. Saka chiri kukumisa imimi imari kuenda kumba. Haikuona kuti kunzwa kwandaita kuri kunzi kuenda kumba vanhu vari kumusha vari kuti havasi kudai kuno kuzimbabwe. Handiro dambudziko havasi kukudai. Ndiani ari kuzimbabwe? Hanzvadzi yenyu. Muchibva kuzimbabwe mimi muchiuya kunoku makanga muchibva kupi kumba kwanzvadzi iyoyo? Ane mukadzi. Saka pamakatanga kurwara imi muchimudza kuti ndarwara ndakuda kudzika kumba ndopakati handidi kuona kuno. Kwanzi nemhaka yei? Kwanzi une HIV. Saka kana uchinzi une HIV haufaniri kuti haudiwi kuti udzokere kumusha. Ndopapindura akatokuita yachikudzai. Kumusha ndekupi? Kuharare. Kupi kwacho kuharare? Kumfa kwose. Imba ndeyari? Imba ndeyabereki ndeyari kuramba kuti mudzoke kuzogara. Ari kugara iye nemukadzi nani? Vangani? 46. Muroora uyu makambotaura naye here? Ari kuzviziva here? Akati chii? Hanzvadzi yenyu ndewechingani mbamei? Ndewechi2. Right. Zvakare kana pandokangasatana mondicorrect handiti. Sekunzwa kwandakaita nevamwe vemurasendri kwakandipondera nesiro manero. Pari kunzi pane mwana wenyu musikana ari kuDurban wenyu wamakabara imi. KuDurban anani? Ane munhu wake. Saka ari kuzviziva here kuti muri kurwara? Ko hasati auya nemhaka iyi? Hanzi akaramba kuti handiuyiko. Chikonzero chiri chei? Haana kupa chikonzero pamaitaura naye imi? Vataura maigamu ndio vakaudza kuti handiuyiko mai havana kundichengeta. Ko imimi hamuna kumuchengeta mwana ise akakurira kwababa vake? Ndokwakakurira. Makasiyana baba vacho nandobva mwana aenda nababa? Ndobva akurira ikoko. Makambomuona here pakati pesana? Hamutomuzivi? Makamuona? Maitotaura ini? Kuzoramba kuuya kwezvinzazona mai vake because makurwara? Because mamuchida kuindiswa naye kumusha tanokusiyai kumusha? Alright. Mukati zvemuna bhudhi wenyu vari kuUK? Ndewechingani mbamenyu? Ndewechi2. Makamuudza here kuti ndiri kurwara? Akati kudii? Hapana chakataura? Akangonyarara? Ane mudzimai naiye? Mudzimai akuzviziva here? Haasi kuziva? Akati chii? Vakanotora edzei South Africa. Ndiani akadaro? Hanzvadzi yenyu ndiyo yakadaro? Mukama wenyu sati makurara wanga uri sei? Mwana wababa chaiye. Makura mose? Saka musati makurwara ukama wenyu ushamwari wenyu wanga kamira sei nemadzibhudhi enyaya? Mamuri vanhu vari right? Right. Mune zita rake? Anonzi Philip ani? Ta? Kamsongozi. Pinai Philip Kamsongozi. Ndipinirewo Philip Kamsongozi. Right. Hamuna sisi here kana mune nyini? Hamuna. Saka muri musikana wani pakati pevakomana? Right. Baby. Ndokumbira unditerewo manumbers. Timbotanga kutaura nasekuru vari kumusha vako vagamuchire mama, because mama handifungi kuti kuenda kumba iproblem. Handiti chiproblem ndekuti vakaenda kumba kokusvikira hapana vari kunzi havasi kudiwa. Handiti ndizvo bebi? Saka ndipowo manumbers asekuru kana uina titry kutaura navo sekuru so that mama vakangonzi vakati ngavauye tovatsvagira transport kuenda kumba. Wobva wandipa sisi vako
vari kuDurban zvakare. Guys, ndochitiko chatinacho chiri kurwadza panapa. Mama ava vari kurwara, anditika vari kurwara kudai so vagara mwana wavo, hanzvadzi dzese, hama dze dzavasara nadzo, vana vamai vaona baba vavo havasi kuda kuvaona. Mastendi wepano kunzwa kwandakaita landlord ari kuti vachibvawo pana ndizvo. Landlord ari kuti vachibvawo pana vachadi kuvaona pano mastendi. Saka mama havana kokuenda, vari kurwara. Saka muri kuona situation yavo, anditika havachakwanisi kuti vasimuke vafambe vachienda. The only place vanokwanisa kuti vaende kukumba, andimoona kumba kuno imba yavabereki kumfa kosi kwakasiyiwa, asi bhudhi vari kuti kuno kusauye. Saka ndizive kuti hama kana takurasa hama dzedu nekuda kuti varwara, hakuna munhu anoaplya mediway kuti arware. Ende chirwere ichi hakusi kunzi kufa aiwa. Ende chirwere ichi is not the end of the world. Ende hauchiapply anditi chinogona kuvinga uri mumba usina chauri kuita kana chakaipa. Ko vana vanozvarwa neHIV yoya chinozodiwa chikudii? Kune vana vanozvarwa neHIV vasina kukumbira anditi haasi munhu wese anobuda kunze kwachinotsvaga chirwere ichi. Vamwe vakachivigirwa mufunge anditi, umwe akachiwana mutsono mufunge, umwe akachiwana mureza mufunge. But hama kana takusvika pakudzana masviko akaipa kudai sokuti dzokera usauye pano because wakanotsvaga edzi dzako, then it's so wrong. Saka munhu dzasisi venyu ava vainde kupi? Sisi venyu kune imba ichisiyiwa nevabereki yakasiyiwa ichinzi family house, zvinoreva kuti family yese ine kodzero kugara ipapo, vana vese wedza musikana kana kuti vakomana. Saka sisi venyu munonzwawo sei kana vachidai so vari kudzingwa pana landlord kuti handichadiwa, handisi kuda kuti muforena adi agare pamba pangu achirwara kudai anditi. Saka voenda kupi sisi venyu ava? Voenda kupi? Imba iripo, vabereki vakasiya vati imba kana mwana wese atama problems anodzoka pamba kugara muchibatsirana muri vanhu vamwe chete. Moparadzaniswa here nechirwere kana muripo anditika hanzvadzi dzasisi vedu ava anditika vari kurwara vari apa. Please ivaiwo nemwoyo. This is not right, this is not correct. Mufunge. Saka voenda kupi? Havagone kufamba, vanotobatsirwa mamwe maZimbabweans pano pacommunity kuti vavachinje even kumadhaipa. Ndana kutenga madhaipa bebe, madhaipa muri kumaona kuti mama madhaipa pamba muri kutengerwa nani? Namaigrecious vanouya muZimbabwe namunongosivawo. Right, ndoda kukutendai maZimbabweans ese ari muno muTlavani munomu ari kubatsira anditika mama, toda kutenda ichi rambai muine mwoyo wenyu, sagumire apa, rambai muchienderera mberi. Ndo kunonzi kuno chinonzi munhu hunhu. Zvamuri kuita izvi mukuita zvinhu zvakanaka stereki mucommunity. We are showing love. Mama muvazivi makasangana navo muno mukugarisana kuti mumwe wedu muzimba, but you are making sure kuti vauya vageza, you are making sure kuti vauya vaenda kuclinic kunotora mapirisi avo, you are making sure kuti vawana mapambazi ekuti vapfeke. Regai titrai kubata hama dzaamai, tione kutaura navo, tione tingasvisana papi mukurizina kuti vatendere. I don't think kuti kuenda kumba ingata problem. Tinovatsvagira transport voenda kumba, taendesa vanhu vakawanda vanorwara zvamunoziva imini. Vamwe vachizonosvika kumba upoita zvinoitika asi vave kumba. Andimaona kuno kwatiri kuno, it's a foreign land guys, hakusi kunyika kwavo. Ndiko dzona namba dzeku UK dziripi? Ndopa mwedu ari kuUK vavafonere direct. Tine varume vatino vakawanda vanogona kufonera bamunina vari kuUK direct. Unadzo ndipedze kuUK ndishona dzabamunini dzehanzvadzi ave mweri kuUK, so that ndipe vanhu vari kuUK vavafonere direct. Ma? Okay, enda kuchitsvaka. Awandisisi wacho. Sisi vavo? Oh, vavaya. Vari kupa? Sisi vavo vari kuAmerica kavo? Vari kuAmerica ka sisi vavo? Amen. Vari kuAmerica sisi vavo? Ndimela melikai? Ritelikai? Riteng. Vari kuAmerica sisi vavo? And then what's going on? Ndiri kuona profile picture iyi ndinenge ndoiziva. Profile picture wantaridza. I know this person knows. Sisi wenyu ka
fun. Alright. Let me start with the sister to send on a booty. I'm very feeling prefer picture this here. Oh, and then data. Do what's for it. Unafanya Do what's for it. That will WhatsApp. unafanya WhatsApp ku US Do what's for it. and in application unafanya direct number ku US. Munayo. Tishaza phone yini. Alright, handi nayo. Tura number. Oh, application yeah. Let me see. +1 4 2 3 4 3 7 1 5 1. Chitele. After that, what about TC WhatsApp too? WhatsApp I Try. Bamsaka not ku states anga chikuma kusenseni lezo. No. Hello ma. Try. But wanakwanda vari kuti vakaenda kuZimbabwe, I think option yanzi ingavatore medication ari kunokuwanirwa food plus kokumba mantayari ari vanzi kuZimbabwe kana vasikadivi vanokwanisa kusvika vatori ko vakaramba vari kuno kwanobatsirwa nani. Right. Okay, my diaries ndiri kunzwa izvo zvamukutaura kuti ngavarambe vari kunotora medication, but remember there are issues to consider as well, factors to consider. Kuno kwacho she's seriously sick guys, and it vanogara nemwana ane 30 ane 12 years push and then vanogara vakadaro, and then pozoita sei zvozodii. She is seriously sick guys. Unovafidha nditi vanofidwa nemwana uyu, vanoitika zvese nevanhu anditi zvozoita sei, because in terms like this kuti vari kurwara kudai, so kumba will be the best guys. Kumba will be the best. Medication vanopiwa kuno kopiwa transfer letter yavo anditi voenda netransfer letter kumba, voenda clinic iri padhuze vononyoresa. Amen. Because anotranzi kuzimu kwacho anotariswa nani kana pasina ari kuvada. Kuno kwacho anotariswa nani? Kuno kwacho next door mutswana nditi mukadzi pana mai va next door gara mu next room ndo vari kupota chivapa, but munoziva vanhu vanozosvika kupi vachivabatsira. Mutswana auya apedza kupa chikafu apa chikafu fidako vafidako vachi mutswana apa bika chikafu akavapa anozosvika kupi achivapa. Landlord akuti achavadi pano, vanobva pana pachienda kupi. Landlord akati mubuderini mama hanzi anytime. Landlord akuti vabude vaende, saka vacha havafambi anditi vanotsvaga imba se vanoenda kupi, ndiani landlord anovatora.
Agona gara. Akaje kusimpira mutende. Simpira ngechembere. That's my try phone number in UK. Yes, I go to UK. No, that's very important that I think you don't have because you don't have pamba and it. You can send up you a gamble, feed the mama. You can send up you. The name is Zimbabwe, Sekura Kuramba. Name one of them scanner Kuramba, Kuya. Ku hospital vakatodzoswa guys, ku hospital vakatodzoswa. Ku hospital vakadzoswa guys, ku hospital vakadzoswa. Ku hospital vakadzoswa guys. People have tried guys. Andifunga kuti vangachengetwa mubasina kuenda. Ku hospital vakatodzoswa. You have reached the mailbox of 7. Mama, makaenda ku hospital. Makaenda ku hospital. Mukanzi chi? Magara for 2 days. Magara 2 days zvikanzi chi? Zvikaidzokera ikumba nditi. Ndikutaura ku hospital vanotosvika kana vatavadzosa kudai so vanoenda ku hospital kupi? Ku hospital vakadzoswa guys. Vakaenda ku hospital vakanogara 2 weeks vakatodischarge vakanchenda ikumba anditi. Vakaenda ku hospital vakatonzi chidzokera ikumba. Saka please Philip Kamsongos, I'm trying to fonera ku Zimbabwe ava haisi kupinda pamwe kuda wakatodzima wavo foni yavo kuti havasi kuda zvokunetswa handisi kuziva. Medication vanayo guys, medication she has medication vanayo ndoiri kutonzi yapera vampa kunotora manje paclinic apa padhuze nepavanogara. Mukutora clinic kupi padhuze panapa munomutla vanhu. Medication vari kunwa vanayo medication yavo. Vanayo medication. You have reached the mailbox of 772. Avari kubla Zimbabwe vakatodzima foni yava. Medication vanayo guys, medication vanayo. Hamuna kudya vanhu, hamuna kudya mama. Hamuna kudya imi dema boti mumwe musiva kana mitatu. Vape vawedzere. Vape kana zvitatu futi. Ngavadye. Medication vakapiwa vanayo. Monique mubvunzo wauri kubvunza minotoda tikupindire nchiti chi? Medication vanayo? I don't know. Right, I'm trying to call sekuru vari kuZimbabwe havasi kubata phone. Sekuru vari kuZimbabwe havasi kubata phone. Right, better. Vanonzani? All right. Makadiko hanzvadzi Philip. Tiripo hanzvadzi zita rangu ndinoitwa Sisimeli. Asi ndofunga hamundiziye zvenyu. Okay. Hanzvadzi sisi venyu kuno kwazvina kumira zvakanaka hanzvadzi yangu mwana mai vangu please sisi hazvina kumira mushe kunoko. Madi kutorawo sisi nhai mwana mai. Zvazvogwenya mutaura maira akanaka hanomboshatsa. First and foremost parudiwa mari. Mari 1 handina. 2 inini ndakanga ndasuggesta pekutanga kuti ngauye nalisi mwana wake vauye vagare kuno kukumba nokuti kana ndamutora akauya ari ega kuno hapana munhu anozokwanisa kumugezesa kana kumuchinja mapamba. Nokuti mudzimai wangu anoenda kubasa. Ndakanga ndasuggesta lisa kuti atibva aramba saka ndodii manje ini. Alright, no ndapanzwisisa. Muri kuti mari yekuti vauye kumba?
ndakati ngauye but ngauye nealisa mwana wake. Alright. Aiwa ndakunzwisa yanzvadzi yangu, ndakunzwisa ipoint yamukutaura. Anokwanisa kuita take care ndivachengeta kunoku. Anoyareka hapana anokwanisa kuita take care because right now I'm not going to wait. I'm kushanda. Alright. Aiwa ndiri kukunda kwanzwisisa. Alright. Regai nditrai kutaura nalisa hanzvadzi yangu. Thank you nemwoyo wako hanzvadzi yangu. Ndapanzwisisa. Point yako inonzwisisika. Regai nditrai kubata Lisa uchinzoti Lisa uyu ari kuti kudii because misi nayo haina kumira zvakanaka ende pamba pacho pauri kugara landlord akuti ngavachibuda. Saka ndakatarisa hangu kuti inini ndakangoudzwawo nevamwe maZimbabweans. Ndakatarisa kuti vachitobuda pano vanoendepi? Hapana. Anomaona plus havatofambi saka panonetsa. Andiri mukuzviona mazi. Saka ndisaka ndakati mwana wacho chinzi ariko kusaudika ngauye kuno kuna mai yake. Alright. Regai ndimubate sekuru ndozokuudzai. Alright, thanks. Right, mavanzwa hanzvadzi yenyu. Hanzi handisi kuramba kuti muuye, asi ndiri kuti mukadzi anoenda kubasa. Munozopichinja mapambasi nani? Ichokwadi handiti. Regai tibate Lisa. Right, ndipei namba dzaLisa baby. Waiseti phone. Hazvina basa ndimai vake. Murume ungakuisa murume udarika mai vako. Ungakuisa murume udarika mai vako. Anoenda kumusha unogara mwedzi namai vakachimeka chati vari kumwa treatment yavo zvakanaka. Vanorikavha. Odzoka hake. Vogona kuzviitira vega. Odzoka zvake. Ende zvitogona sekura it makes sense wo zveshuwa. Kuti ndinozomanhingike mune mwana musikana dei chinzi hapana mwana musikana aripo. Handiti maiona taiti hapana mwana budhiya nyangwe ivo vanga vasingazvitauri because aiziva kuti mwana wamai vangu hana kubara mwana musikana saka irresponsibility yedu but nawo makazvara mwana musikana. Okay, ndipo wadzwana. Nai mama, for instance Lisa uyaramba uyu mudiki agoni kuenda nemere kumusha mudiki usho pane zvekutonetsawo chii dhenda wasida tuende nokuti mukatibudira pachena tinogona kubatsirai tichiziva patikuzama kubatsirana takatowanda ikoni tatore 1,000 tinogona kubatsirana zvekuti inde kumusha mari haisi problem tinogona kutsvagira mari kuti muende kumba but problem ndeichi mwana upi munomwe mwana mukomana ari kupi ari kukimbali oraisa akati kudii akadii akarumwa nembwa saka zvinopinda papi pakuti muinde nemwana musikana uyu kana uyu mukuru aramba Lisa unoda kuenda kumbere haudi mudiki haasi kudawo kuenda kumba heshi pane nyaya mudiki haasi kudawo kuenda kumba ora ndipe namba dzaLisa chitoni no it's okay Rati it's okay thanks Nasta tasina kuzvifungawo tasina mbozvifunga sorry munhu anga akabata anga asina kuzvifunga wadzwana dzirimo asimo dzitsvagewo ndipetoni. And guys, let's consider mwana uyu 12 years mudiki for such huge responsibility. This is a huge responsibility, guys. It's a very big responsibility. For mwana uyu mudiki kuti angainda through that. Iye Lisa uyu was the perfect person kuti adi aite izvi. Munoona mama zvikuitika ba. Sekuru ari kuti havana kuramba bada kuti muye nemwana. Munoona kana kuri kuti mwana uyu atitirambira ka. Munoenda sekuru apana panofa kurasai. Nekuti kumba vasi kutoramba. Kuti muye asa point yawo ndekutaura kuti andandi chichika kuti anozova gezesa ndiani anoona saka mangosvika kumba imimika hapana kuti vakati kudika kana kuti chii
asi dai vanga varamba kuti handisodota manje vari kuti kumba ngauye asi ngauye nechi nemwana wake musikana. Mama Lisa akaroorwa here? Sandi, let's be honest and realistic pano. Kana ndakaroorwa nemurume wangu, mai vangu vachirwara kudai, anditika murume wangu atombonidhi kunzi anoswera achikumbirwa nevanhu kunzi tokumbira mukadzi azipepa mama. Ndikunyepa vamini. Ndimai vangu achitombonidhi kuti anzi ngakumbirwe murume kuti ngauye. Iye pakanzwa kuti mai vari kurwara same moment angasafa nguburitsa kana mashoko akataura ari echekwadi kunzi akataura. Haana nidhi mwana musikana kutaura mashoko iwayo. Aida akaudza murume wake same time kuti mama vari kurwara. Anditi mama havana munhu ndopavasvika apa. Ndakumbirawo kumboenda kuna mama. Anditi ndimboona kuti mama vari sei. Kana ndichina nakumusha ndimboenda nawo kumusha. Akaudziwa akanzi chi? Kanzi hapana? Wakatora action ipi? Akanzi chi? Ora chini pa namba dzalisa ndina namba dzalisa dziri kutsvagwa ani muri kuona nyaya iripo guys. Mai vako chaisha vakanzi varora zvokusvika pakadai guys, let's be honest. Unotombozva chini approval yemurume kunzi enda kana usaine ndanotokarorwa. Ini nangu ndiri ni marriage ngaipere. Ngaipere zvayo marriage ndinoenda kuna mai vangu nochengeta mai vangu ini. Ngaipere zvayo. Anditomboswere ndichitsvaga danzi kwaende kumbowana. All right. Okay. Tadziwana namba regaiti phone toni. Chinzo chudi. Murume alisa nambofona here mama. Oh, tora phone. Saka atozvisi munogara. Atozvisi. Okay. Has changed. Please consult directory inquiry. Akachinja number. Akachinja number. Mwana akatochinja number uyu guys. Ndizvo iri kuita kai? Mwana akachinja number yake. Mainzwa kuti atichi consult your director. Mwana akachinja number guys. Mwana uyu akachinja number. Mwana uyu akachinja number guys. Mwana uyu akachinja number. Manti mukuinzwa. Mwana akachinja number. She's no longer using the same number. The number you have dialed has changed. Please consult directory inquiries. The number you have dialed has changed. Please consult directory inquiries. And murkona. Okay guys, the other thing chiripoka okay, ndikona suggestion enye kuti ngavatsvatsvagire imwe room, it's gonna be difficult. Tsvatsvaga musikana novabatsira tomubhadhara. It's fine, ndikuzvinzwisa mukutaura, but it's gonna be difficult. Mani ndipe power bank. It's gonna be difficult kutsvaga imba yavachanogara mama nezvavari izvi. Malandlord emuno mugaizika ihondo. Malandlord emuno ihondo chaichaiyo yemagermany. Anmona, it's gonna be difficult. Start pa Facebook, tatotry kutsvaga kudhara ku Facebook, tatry kuenda ku Facebook, dara akuchina. Akutamba isiri. Kutotamba iri wrong. Hawana tamba ifoni yakadai. Why? Hauna. Ratidzo, I know everything. Ndikuziva zvese. Ratidzo, Michaela, musandimhanyire. I know everything. Before nsanda pa live, remember, ndenge ndataura navo kudhara, but inini harisi duty rangu kuti ndikudzei. Handiti, vanhu vanenge vaine nyaya yavo ndovanotaura vega. Ndinongovarangaridza pavanenge vasiya. Handitika, musandiitise basa iri ndinoriziva. Ndatotaura navo kudhara. Handitika, even vakandifonera vese, we had a topic, a conversation isati ndauya. Handika tikatokumbira permission yekuti baye live button. Handika tizouya pano. So I know everything, but it's not my duty inini kuti ndinarete nyaya yavo. Handiti nyaya inonaritwa nevaridzi venyaya kuitira ramangwana. Handiti musazoti sisimeli. Handitika saka nyaya iripo, mwana uyu haasi kukwanisa kuti aende kuZimbabwe simply because baba vake varipo. Pane dzimwe nyaya dziri kutonetsa dziripo dzekuti kana vasina kukudza ivo ina handikwanisi kutaura. Handi ndapa mukana kuti vakurondedzerei. Kana vasina kukudza ivo ina handikwanisi ndotaura zvinhu zvinenge zvavanenge vataura ivo. Handiti saka mukanzwisa ipapo munenge mandibatsira.
anditika saka Lisa guys it's out. Lisa kachinja number yake. She doesn't want to be part and parcel of her mother's life. Haskuda inini zvandaudzwa inini pandataura nawo zvasina kuzokudza inini pano before live vati Lisa kabutsa mashiko kuti mama amuna kundichengeta. Lisa nikakachengetwa baba vake animona saka haskuda kuve part and parcel okuinvwa mukati muupenyu wa mama. Mwana mukoma musikana uyu wamuri kuona ana baba vake hanimazviona. Baba vake anoye murume angachigara nani na mama pano anditi asi baba ava vari kunzi vave neumwe mukadzi vari kutogara naye presently. Saka baba ava ndivari kuti mwana wangu haaende, mwana anosara pano kunzwa kwandaita muconversation yedu before life. Antimaona. So I would appreciate Michaela, thank you very much Michaela, but they wambomira ndaita zvandinogara uita every time tichibatsira vanhu. Anditi dei vatombomira taita zvinhu because inini handikwanisa kuuya ndichiuya pano palive ndichitaura kuti kune munhu asodai akadaidai kasingatibatsirei musina kuona. Pano panoshandwa nevanhu vakawanda, pano panodiwa V11, pano panodiwa evidence. Anditi zvinowe more reason why we did ask tatokumbira kuti tingabaya here live button vakati yes because there's nothing to hide, right? Zvamangoudzwa izvozvo ndizvozvo, right? So guys, nyaya iri panapa ndeyekutoita sei, how best can we help mama kuZimbabwe. Bhuti havasi kuramba, bhuti vari kuti ngavauye nemwana wavo musikana azovapepa. Mwana wavo musikana akachinja nhamba yefoni, haachabatiki, hapasina pekumubata mwana ushu. Antimaona. So I think they tanga tabata musisasho weko America na budi vari ku UK at least tobatsirana navo kana taona kuti kuenda kumba kuri kunetsa havachino kuenda naizvo budi vari kuti ngavaye nemunhu kana muri kuti room kuri kuti yawanikwa of which pachanetsa kuti iwanike kana yawanikwa pochagirwa musikana anenge achimbogara nawo amabhudhi nasisi vachibhadharawo vachibatsira kubhadhara musikana anenge anavo achita take care of sisi vavo kusvikirawo vadi vakwanisa kurikavha vapora. Amen. Ndokufunga kwangu inini. Ati muri kuona. So mama pane suggestion imwe iri kuya panapa vamwe vadi vari kuti kuZimbabwe kwarare kune inonzi mashamba show yekuti tinogona kuti kana mashaisisa kana lendo dharamba achinesa kudai anditika tokuendesai ikoko anditi kumashamba show munenge muchengetwa ikoko tichibhadhara mari muchigareko muchitigwa zvese ikoko muchipiwa mapirisi enyu zvikamari kafu mozobuda. Inini moyo wenyu chawangu achida kudii mama? Moyo wenyu chawangu achida kuita sei? Muda kwenda umba? Ndopane moyo wenyu? Okay. Saka mukaenda yenyu kumba kuZimbabwe kakumashamba show yoyo iri kuZimbabwe futi. Moenda yenyu kumashamba show kuri nanika? Kuri nani anditi? Right mama vari kuti moyo wavo urikuda kuenda kumba? Moyo wavo vari kuti varikuda kuenda kumba? Moyo wavo urikuda kuenda kumba mama? Atashaya nebinzi? Binzi dzaine mama? Muda kukwatisa binzi? Oh. Okay. Ndibaire namba dzekuAmerica futi tione tidzingadayiro here. Mama vari kuda kuenda kumba. Mama vari kuda kuenda kumba. Alright, ndipe ane namba dzekumashamba show ndipe iyo tivabhukire. Ane namba dzekumashamba show tipe iyo tione tingavabhukira here. Ndipewo namba dzekumashamba show please ndokumbira muri tro Google namba dzekumashamba show tione tingavabatsira here.
Aisikupinda still. Pia bhuti ku UK atinapiwa ngakupei. Baby. Hello Nana. Nana. Ndipo namba za bhuti ku America veku London. Auna utipa veku UK. Amuna? Ko vanta mosara na ukupi. Philip. Ndo vari kuZimbabwe. Oh, vasiri vari kuUK. All right. Sorry. Sorry, vari kupita vachikangamwa. Vakukangamwa. Namba dzekumashamba show tipeiwo guys. Mashamba show zvatichaita zvatakunoita kamamaka takunofona kumashamba show kuZimbabwe tokutsvagira information kuti vanokutora here tokubhukira iko kwanditi kana vati vanokugamuchira kuti muuye nokuti kunochengetwa vanhu vakati wandei mune muchengeto wekoko isi chedu techingodi chingobhadhara nditi kana vabvuma tokutsvakirai transport manje anditika modi moenda monosvikira kumashamba show kumochengetwa muri ikoko kusvikira mapora sezvo mwana achisara nababa vake ake anditika saka muno imi mukama treatment yenyu chete munopora musarase treatment animana munoita zvakanaka anditika munoita zvakanaka imai treatment yenyu sokudza kwamutana doctor anditika munotoita zvakanaka chete pane rinogwadza ndo rinotoita iroro ramukutopuwa iroro rebrown iroro ndo rinotoita kuti mubhustike iroro mutofa kutomwa rebrown iroro ramukuto musamborirasa iroro musatorirasa iroro ndo chairo chairo iroro zvakaomaka onai mukangoita 2 weeks muchiri mwa rebrown iroro ndichaona kuti munenge makufamba mega asi munenge makufamba ndingotoshinga kurimwa iroro risingaiti iroro rovavai rakura munomwa nemvura yakawanda right saka isu sirega tinotsvaga mashambanzou tibhuke tione kuendera mberi nechi nekukutai arrangements saka zvachedzo tichadzoka pano andika ndichadzoka pano apa madhaipa zvacho muchina akawanda sei mapambasi masana ne 1 pamba ari kumatengepi musikana umuswa isaizani extra large mapamba saka ndikaitimanye kunotenga mapamba ka ndikusiyirei mapamba nejusi yanga chinzi yapera iyi handitika then ndodzoka ndokusiyirai then ndozodzoka mangwana ndichikudzai tarongei handiti saka ndikaiti mbombanya kuenda paspa tinotenga mandikiri madhaipa acho ndodzoka ndisi zvemasana ne1 alright ona ndikaiti mbombanya paspa ndo vari kuti vasara ne1 dhaipa ndivatadzira madhaipa nejusi watonga chimwa jusi ipi oi ndiko futi ora ndikutora mashina Okay guys, mazvionera zviri panapa mazvionera regai tinovatsvagira ndikiri regai ndivatsvagire madhaipa nejusi yacho iyoyo regai ndotsvagire majusi nedhaipa and then toonesana kuti how best can we help amai ava because truly speaking guys kune zvimwe zvasingakwanisi kutaura varipo andimoona vakateerera hazvikwanisiki kuti nditaure plus inini ndisati ndabaya live button guys nyaya ndinenge ndatoudzwa yese ndine ndichiziva asi vanofanira kunge vachizouya kwamuri vachitaura ndinenge ndavatsanangurira kuti zviri kufamba sei handiti saka ivo ndivo kana vasina kuzodzokorodza vanenge vandiudza inini panhingikiri panonzi
pa live handizokwanisi kuti ndiwe nedetail rimwe noti rimwe detail rinenge riri maybe vasingadi kuti ribusheyiwe kunzoko ribude. Handika ndokumbura kuti muri nzwisisewo ipapo. Handiti kune vaya vanenge vachiti munofanirwa kuuya nenyaya dzakazara pa live please. Ina ndikwanise kuuya ne live nekuti ndinoya nchikudzai zvavasina kwanisa kudza. Ndosaka ivo ndichiunza guest kuti ataure nyaya yake ega. Kana asina apa jamba ipapo handitika asiri comfortable kupataura, it's not my place kana kuti my duty kuti nditaure nezvazvo. Ndokumbura munizvisewo ipapo chinhu chekutanga. Chechipiri handitika pane issues kurwara kuri kuita mama vaka fair talking from zvandoziva hangu muno muSA handitika hanzi sakamuiziva mega zvinobatsirani. What are you trying to say Prisma? What are you trying to say? So udati ndiyo nenyaya dzevanhu inini pana pandizokudzai kuti nyaya yakadai kana zvinenge zvisinei nesu. Isusu chedu kubatsira handika tinobatsira patinongona panda kubatsirwa. Information imwe iri detailed yavanenge vasingadi kutaura, it's none of our business. And it's none of our business. Hatisi kunotsvagana nema secrets evanhu ari deep mukati mezi. Atifambe chimanikidza vanhu kuti tsvaga secrets vanhu kuti tipei secrets, tipei kuti mubatsirwe, tipei secrets enyu. No, we don't operate like that. Handika zvatinenge tanzwa izvozvo anoda kubatsira anobatsira, asingadi anorega. Anditi please, no, I think we need to start, blocking some other people vanotaura zvinhu zvinenge zvisingaenderani. Ndochokwadi this page, let's leave it, let's have it to have a positive page. Anditika kune vanhu vanobatsira vasingatotaura secrets enyu imimi because muruda kubatsirwa. Come on maswisha mchirwa live yadzoka andikwanisi kuti ndimanikidze vanhu guys, ende vanhu vanobatsira panapo atombobvunze mubvunzo yakadaro. They don't even ask mubvunzo yakadaro kuti kana vasingadi kutaura information saka vanobatsirwa sei. Fambai pindai havatauri zvinhu zvakadaro. Munhu anoda kubatsira chingoziva dambudziko ripo anongobatsira guys. Ngative nemwoyo iwoyo. Handitika inini handitomubvunze zvimwe zvinhu zviri detailed zviri deep. Ndinongobatsira kana ndichikwanisa, I'll just help. Handicha chikuru kubatsira, chikuru hakusuda kuziva nyaya dziri deep dzemunhu, asi zvanenge ndichida kuziva izvozvo. Saka inini ndichitoudzwa guys, ndaudzwa ndakatokumbirwa kunzi uyai ndokutokumbirwa kuti muuye muzame kutaura nani nehama idzodzi dzese idzi antimaona, but kuchinzi mari iripo. Panyaya yemari truly speaking pandatouya ndakatoudzwa kunzi mari iripo, mari yakaunganidza, pane masimba ari kunokuwo akaunganidzawo mari yekuti vainde kumba. Saka vatozotaura kwamuri imimi kuti mari vakabvisa imwe handitika vakabhadhara munhu wechikwereti stofu vakatengesa, and ndatozozvinzwa iko zvino. Ini truly speaking pandauya ndachida tongo tiche live yekuti tionesane kuti hama tichitsiurana zvatoita zvakaipa, kuti kana mumwe munhu akurwara dzimwe hama todi tinogona kuramba umwe wedu. Zvemari ndatozonzwa kuti ndatoyachidza kuti mari vanayo kuenda kumba. Anoona so kutozonzwa iko zvinodhaniswa pakatapudzwa 400 pamari iyoyo. Antimazviona. So tikuenda pamashops papacho. Rodi yaibudika iratore tunopoterera. Right, saka tida kuvatengera madhaipas acho, and then tona tichingavabatsira se maybe usiku tinenge tabata mwana anja musisi vavo vari kuAmerica. Ende chimwe chinhu chiri kuitika pana mama ava chandoda kungokudzai off camera ivo vasipo ndechekuti vakuita vachirasika njere mashona. Vakurasika njere, vakukanganwa. Anomaona vakukanganwa, mavanzwa vachitaura vega nyaya dzebeans, nyaya beans nechi amene zvangu vachitaura vega. Anomaona saka vakurasika njere zvandatoona inini papapa. Ende budhi wavo Philip ari kuZimbabwe ndiyanga achinzindira budhi vari kuUK. Anomaona budhi vari kuZimbabwe. Anomaona vari kuZimbabwe. Antimashona vari kuZimbabwe havasi kuUK. Saka ivo vanga vatori Adam and Eve vandataura navo ndega before camera. Vanga vachitindira budhi vangu vari kuUK zvoti tatofunga kuti kuna budhi vari kuUK, koita sisi vari kuAmerica, koita budhi vari kuZimbabwe, koita mwana ari kuDurban. Antimashona chera feni tozviziva kuti masita tinenge tinawo here. Panobviswa pese masita tinenge tinawo, panobatsirwa munhu pese isusu masita tinosara nawo. Masita tinosara nawo panobatsirwa pese munhu masita tinenge tinawo totozviziva. Ukaona anotaurisa vana kana sendro vanenge vachitobvisa zvako ndoda kutokudza ichokwadi mugare makazviziva izvozvo. Masita tinenge tinawo. We have my names. Chero kaisa kupepa sara ko rino appear. Tinotonyora pasi. Chero kaisa direct sara ko tinenge tinaro. Tinotora nebhuku rinonyorwa pasi. Saka tichitoziva zvedu.
tinenge tichitoziya. Saka I think chingoripo guys is for us kuti totaga way forward kuti zvodini handizivi noti apa pari kuti makakatara vamwe muri kuti ngavagare muno vamwe muri kuti ngavaende kumba but situation condition yavaveka I think kumba is best. Ndakatarisa ngwini namene bamnini mazviona ose condition yavave kumba is best. Lucinda ndaona sister ndaiona message yenyu ndakangana pane parking up ndinopaka parubuda mota iyi. Zvipa hospice manje hospice nenge chibhadhakwa ine ichida bhadhakwa mazimara akati svibei kuti vaindiswe ikoko anomaona but condition yandatoona inini kakumba kwandiri nini kumba is best for now. Deva nkuwana mna anoenda kunoti vakwanisa kuti avaitire zvekuti avachengete kumba is best guys, believe me guys, kumba is best. Nitoke big langu kwakuno kuti mwana tapasigwa rakatibisa mafoni padhuze avumi avana basa nasva ngaitenge madhaipas acho. Ya pakuda ne mushandisi kuti vachaenda nei because avafambi ndoimwe iri kunetsa iyoyo. What did I say? Ande kuma daipa. Ano wani kepi madaipa hao. Actually what? Tumelame. Kuba wabusa di daipa sababu ya watu na di kire kwa di daipa. Sababu ya watu. Ora na jikuto na ji. O kitrete. Kabo. Hamze extra large. Do. Akara pula se. Kitungra mali. Ande ipa tundu. Mira pala. Anzi ne magloves hari papi. Angawani kwa muno magloves. Amen mirentals. Apana magloves hapa guys. Apana magloves hapa. Esi kuda. Wetangfa. Uregang. Monster hapa. Uregang. Monster. Kimpang kina batang monster. Yo batu. Ushapo. Okay.
Yeah, a challenge, guys. It's a challenge because right now maona mbama tumurikunza muna stove vakatengesa stove saka pekubika hapana. Mwana yaya varikutobikira nemutsikana wemu next door ndo vari kutobika achiva pachikafu. Stove chaiye kubikisa hamuna mba muya. Stove yakatengeswa vachichireza mari kuti vaende kumusha. Imwe information yavanga vambondudza avo satapa yakamera TV yamaona yaya iriko yeSony flat screen yaya. Murume wacho anga akaitora baba vemwana akasiyana navo akanogara mumukadzi anditi anga akaitora TV yaya iritonzi yadzoka nhasi. Asi chidzoka nhasi TV yaya iri kunzi yadzoka because kune munhu wechikwereti anoda kuzoitora. Vanga vane chikwereti chemunhu wavanga wanaye saka TV yadzoserwa kuti munhu vazodi munhu uyo azotora chikwereti azotora TV iyoyo pachikwereti ichocho. Ari muri kuona saka handizivi asi handisati asati mari yacho iripo so far yavo imari plus panoda kuti tionesane a solid plan kuti voita sei mai avo voindisa kumusha totsvaga tanzorinda kumba here kana kuti moita zvamutoara zvokuti kwai vanoiswa kwamataura kunonzi uko kukwatakukoga kumashamba show kwacho kana kuti zvoita sei because it's really a sad situation, guys. It's really a sad situation. It's a very sad situation. Kurwara kusekani, guys. Kurwara kukumbiri unoziya handiti. Unogona kuva usingarwari neHIV asi unogona kuva uchirwara nechirwere chimwe. Kurwara ngative ine moyo. We are all human beings despite utsinye watinoita tichitirana. Hakuna anoapply kurwara, guys. Hakuna anodawo kurwara. But zvinongouya unogona kuva usingarwari neHIV but uchitorwara neshuga chaiyo. Andika kana uchitorwara nediabetes kana kuti nenzi asthma kana chimwe chirwere zvinongouraya. Iko zvino vari kufa neCovid vasina kana kurwara. Covid kungonzi ambata Covid nhasi mangwana pachina